vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavhiga chitupa changu. Iniwo ndiri mudzimai, ndine makore 33 years ekuberekwa uye ndine murume wangu. Saka murume wangu uyu iye ndakamusiya hangu kuSouth Africa uko kwaari kushanda ari. Saka murume wangu iye is a truck driver, but ndafunga hangu kuti murume ange achiuya kuno. Unfortunately handichakwanisi hangu kuti murume ange achiuya kuno kwandiri kuUK. Saka ndava kutoti baba vemwana vange vachienda kuCanada kana kuti kuPoland tozonosangana zvedu ikoko. Secret yangu yakamira sekudai. Naimi vasikana, ko makadii kundiudzawo kuti ndo zvinoitwa nevarume ava vekuno kuUK? Ndini uyo ndakauya zvangu kuno ndizere nedzungu rangu repamuzanzi. Ndakati ndasvika kuno habi ndinomuda, hatina kana kumbogara takarambana, but ndakabva ndati let me try it out, ndokubva ndatanga kudhata. Saka ndakazotanga kudhata zvangu varume avo vandakasangana navo munomu. Saka most of them kutovimbiswa, unotovimbiswa zvinhu zvikuru, but nothing will ever materialize. Saka mukoma zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazonzi neumwe musikana uyu wandinoshanda naye at the same company akabva ati iwe ndoda kuti ndinge ndichizokuedha mugroup. Ndokubva azokumbira admin kuti ndinge ndichizoedwa mucommunity group. Ndokubva ndaedwa muya just for maupdates zvekare, nekutiwo kune avo vanenge vachida kuzochinjawo mavisa avo munozvifambisa sei. So when I was in that group ndopa ndakabva ndazoona manje a handsome dude uyo akazongotaura. Mukomana acho akati ataura ndine uyo, ndikabva ndaklika message yake but ndakaibaya nemistake. Ndokubva ndaenda direct kuchat kwake. Saka ndakabva ndazovhura profile picture rake. The dude is very handsome. Mukoma munhu ndikabva ndamuti hi kuri sei. We then started talking. Ndokubva azondibvunza kuti am I married? Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndakasiya murume wangu kuSouth Africa. Akabva ati asaka pari boss. Saka how are you managing? How long have you been here? Ndikabva ndamuudza makore awo andainge ndaspenda ndiri kuno. Kakabva ati it means kuti murume uyo achazotanga newe achanakirwa chaiko. Ndikati serious? Ndokubva tatotanga kutotaura, but muchinda mukoma, I do not want to lie, the guy I had already fallen for him. Ndokubva tatanga kutodanana paya until tazoenda out. From there on he then took me to his apartment. Kondaigozivei mukoma nacho kuti iye pamba apo paainge achiti ndo pamba pake hapasitombori pamba pake, pamba pemukwasha. Mukoma ndokubva ndatotanga kutogara nemunhu wangu. So it happened kuti akazonetsana nesister yacho because iye ndo zvaanoita, haadi kushanda mukoma. Iye akauya kunoku, like the sister told me, kuti vakauya kuno vachiri vana and the parents have since died. Saka iye dambudziko rake nderekuti haadi kushanda, iye anoda kungoshandirwa nevanhu kana kungoshandirwa nevakadzi. Saka ndo system yake iyo yekutongoti kana wadanana naye because iye munhu ari handsome and very good in bed, and iwe paunenge uchinakirwawo naye iye anenge achitokushandisa, you will be paying all the bills. Apa ari very demanding financially. Saka his sister got to tell me about this was last month. Mushure mekunge ndakwapurwa mari, ndakashorwa mari zvekuti pandakazoona kuti zvinhu izvi zvandiri kuita hazvina dhiri. That was when my husband called me. Murume wangu akandifonera one day akabva ati naiwe, what are we doing with our lives? Because ainge abva mukutumidzirwa message yekuti hanzi vana kumba uku kana bhutsi dzokuendesa kuchikoro havasisina. You can just imagine kuti babawo vari kushanda as a truck driver, akunoku ndiri kushanda as a caregiver, but vana vedu kumusha vo vavanzi havasisina kana bhutsu dzekuti vange vachienda vachipfeka kuchikoro kana maschool fees. I had stopped sending money back home because this guy ainge achindidya, handidi kunyepa. Saka inini I was trying to fight, trying to have him marrying me, ndichifungidzira kuti kana akandiroora then mapapers angu then tinobva tazomagadzirisa. By the time that I realized kuti this guy ndo hunhu hwake, but I never expected him. He's a good guy, munhu akatodzidza mukoma zvekutoti pandakatanga kudanana naye aitira sekunge anondinzwira tsitsi kuti you are not even making money. By the time that you are going to have your correct papers, then I want to take you back to school, then
kuchitsvaka basa, something that is going to pay you. Then vana vedu, ko vana vangu vainge vava kunzi vana vedu, mukoma ndichinzi vana vedu tobva tavatora vobva vauya kunoko. Ndakadyiwa mari handidi kunyepa. Even to tell you kuti mari dzandakadyiwa imari, ndinotonzwa ndichitonyara kuti as a woman I allowed this man to take advantage of me. So this guy haana kuda kundiudza kuti ainge adzingwa pamba pemukwasha nehanzvadzi yacho, ndokubva azongoti one day he came to my workplace akabva ati ainge achida makey because he just wanted to rest. So sezvo ndaimbopota ndichinogara kuapartment kwake, I then gave him the keys at the place where I was staying mukoma. Munhu ndokubva aenda kuya mukoma. When I returned back from work, he did things that even my husband had never done for me. Ndakaita kugamuchirwa nemaroses on the front door. Ndichinovhura door kudai so wanikwe munhu ainge ari busy, ainge akangopfeka chiapron kikiki regei ndiseke zvangu mukoma, asina kana chivharangozi. Munhu akangopfeka chiapron chete apa ari muscular. Ndokubva andisimudza ndikabva ndaenda ndikabva ndanokandwa pambedha. Mukomana achigobva kukitchen kwainge kuine tumacandles twainge twakabatidzwa, ende pambedha painge paine tumarose petals twainge twakaiswapo. Mukoma ndainge ndatokuvara nerudo, ndokubva taita bonde redu. Everything was bought for me in bed mukoma. Ndikabva ndazoenda ndikabva ndanzi mutab, ndokubva ndatanga kugezeswa, ndokubva apindawo mutab. We continued with our love making, but mukoma munhu ainge atuya nemabhegi ake nezvose izvo zvandainge ndaitwa ko ndainge ndichambofunga nezvazvo here. We were crammed in together mukoma, ndokubva tatotanga kutogara tose. Pasina kana nguva munhu ainge ava kutotanga kutodhimanda chikafu ichi because inini semunhu ainge ari pabudget dzake, saka ndainge ndisingatenge fancy food items. Apa iye manje anofarira kungodya tuchikafu tuya twechirungu semunhu akangokurirawo kuno. Izvi zvesadza izvi anotorisema sadza racho mukoma. Ndikabva ndaona kuti iko zvinozvi mari yangu haichakwani, kutoti nhaiwe chiendawo kakubasa, zvawakadzidza zvaune madhigirii, ko wadii wangotsvaka basa. Iye manje anoita mabasa ekusarudza because iye anozviudza kuti if he is going to be working for a company, anofanira kuti ange achiva like at the helm of the company, nothing else. Saka aingopota achingoti paya pandinenge ndamboita sekunge ndapopota, ndo panobva ati fine let me send some CVs. Munhu obva angotumidzira maCVs otokudza kutoti ndatoneta, munhu obva atonorara. Muswere wese wezuva munhu anenge akangobata a bowl of ice cream achingodya maice cream aya, kana kuti anenge achingokudza kuti iwe I need some food, can you order some food for me? Asi ndakazosvika pakuona kuti panapa manje ndapukotiwa, murume ndinomuda, but munhu uyu andipedza bag, munhu uyu andirova bag. So when my husband called me achindiudza kuti naiwo zvinhu zvake zvainge zvakamuomera kuti ange achitumidzira mari apa tichida kusungirira mari, because iye my husband he thinks kuti ndine mari yandiinayo kuno kuyandiri kusevha. But to tell you the truth mukoma, pandakazorambana nechikomba changu ichi chandakasangana nacho kunoko, that was when pandakazototanga kutosevha. Pose apa pandainge ndigere naye mufesi uyu, always my bank balance was minus, was always in the negative. And ndinoda kutenda Mwari because pane pamwe paakambonditi iwe unoziva here kuti unokwanisa kuti unotora macredit cards, achinditi inini ndinenge ndichigara nawo macredit cards. Iwe ndikangoti not now, zvezvikwereti ini handizvifarire, amene kuti ndingadai ndiri papi, zvimwe kuda ndingadai ndava kutobhadhara zvikwereti. Saka mukoma ndakazonotaura nasisi vacho ndikabva ndavaudza kuti munhu uyu ndiri kugara naye, ndini ndiri kubhadhara all the bills ende kumusha uko ndine vana, so I don't know if you can speak with him. Vakaseka mukomana she, even murume wavo, because ivo vakaroorwa nemurungu. Saka naiyewo ainge achitongoseka achitongodzungudza musoro. Ende ndikabva ndavati ndinokumbira kuti muge muchindiudza kuti why are you laughing at me. Ndokubva vatete vakabva vazonditi you are not the first one and we know kuti you are not going to be the last one. Izvi ndo zvaatongori, haadi kushanda. That is the reason as to why we had to kick him out of our house, because achitanga kugarapo iye ainge akavavimbisa kuti he is going to try to find a job. That was the terms and conditions that he had with his brother-in-law. Vachitoti unomuwana kupi
mukwasha anokuti chigara pamba pangu mahara uchitsvaka basa. That is the only condition that I can give you. But Hanzi was messing up the place, always inviting a lot of people, their never ending parties, and kana vaita mapati avo vongosiya zvinhu zvakangodaro until the neighbors started complaining. Ndopa vakabva vazoenda kuya vakabva vaona kuti the house is never cleaned, it is always dirty, does not take care of the house. Ndokubva vazomudzinga paya. Saka at that time iniwo ndipo pandainge ndatanga kudanana naye and ndokubva azonditorera advantage. Ndakangoti ndichingobva kumba kwatete ndikabva ndatongomudza kuti I wanted him to get out. Ndokubva aramba paya ndikabva ndamudza kuti ndainge ndichazofonera mapurisa, ndopa akazobva. But hey mukoma, I think people should have told me kuti muno mu-UK unotosangana nevarume vatori neusimbe hwekushanda vanotoda kutoshandirwa nevakadzi. My husband does not even know kuti this is what I did, and I do not want him to know kuti this is what I did. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakamushandira kusvika andipukuta mari yose, kamari kose kandainge ndichiwana kaingoti kachingopinda kwabva kapukutiwa. Yo, strange things do happen in this world. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Nanasi uno mukoma handitombotauri navamwene vangu. Chikonzero chinokonzeresa kuti ndisataura navamwene vangu ndechikudai so. Mugore ra2013 ndo pandakasangana nemurume uyo akazondiroora. Saka takati tasangana pasina kana nguva ndo pandakabva ndazobatira pamuviri. Mainge mava muna 2014. Saka tainge tichifanira kuti tinge tichienda kumusha kuti ndinge ndichinozvarira kumusha, but zvinhu zvakabva zvasunga ndokubva tazoregedza kuenda kumusha paya. Saka ndakazototi ndabatsirwa mwana wangu paainge ava kutofamba ndopatakazoenda kumusha achinondiintrodusa kuvabereki vake. Saka musi wandakasvika ikoko mukoma handina kurara, handidi kukunyeperai. Saka when I saw kuti panapa there is something that is going on, ndopa ndakabva ndazotextera mama kutoti mama vangabatika. Pandakabva ndazofonera amai guru sisi vamama vangu ndikabva ndati hey kunoku mama handisi kukwanisa kurara, amene kuti chii chiri kuitika. Vakabva vandibvunza kuti chii chainge chichiitika. Saka ndaingonzwa like pamusoro pemba painge paine munhu ainge achifambapo, ende ndainzwa like painge pachisimuka chamupupuri pamusoro pemazen'e. Ndokubva ndavaudza vakabva vati alright mwanangu, iwewe chiuya tinge tichinamata. Ndikabva ndazotora ma-earphones angu ndokubva ndabayirira. Saka ivo vainge vachinamata, inini ndichingonamatira pasi. Saka takanamata mukoma kuda kwe about 30 minutes. Even ndainge ndichinzwa kuti ya muviri wangu wakaneta, but ivo vakanditi usaneta mwanangu, ngatirambei tichinamata, because ivo vainge vachiti mweya wainge uchivaudza kuti taifanira kunamata kwe about 2 hours. Takanamata mukoma, the more that we prayed, murume wangu ndaitarisira kuti naiyewo achamuka, but akangosimudza musoro kudai ndokubva abatwa nehope. Ngonono dzaakazotanga kurova ipapo. Mukoma takaramba tichingonamata. Kati tichinamata kudaro ndo pandakazongogaruka dho ravhurwa. Mukoma dho iri kutoti nditi rakavhurwa sei handitombozivi, nekuti murumu imomo macho matainge takanzi tinge tichirara tainge takaita zvekuhakira cheni, ndokubva tazoloka cheni iyaya nemukati, but dho iroro rakavhurwa. Ndokubva ndatoona kutoti vainge vari vamwene vangu vainge vakamira pamukova, but ndainge ndisingakwanisa manje kutarisana navo because face yavo yainge ichityisa, uye zvekare maziso avo ainge achibvira moto. Vakabva vandituka mukoma, ndokubva taramba tichingonamata inini naamai guru, ndokubva vanyangarika. Pandakazovhura maziso kudai ndokubva ndatoona kutoti dho rainge ratovharika. Ndikabva ndaudza amai guru zvose izvo zvandainge ndaratidzwa ipapo patainge tichinamata. Saka vakabva vazonditi mangwana acho handaifanira kuti ndinge ndichidya chikafu chepo, ndaifanira kuswera ndakatsanya. Saka pandakabuda mukoma ndakatofungidzira kutoti maybe ndainge ndanonoka kumuka, but ndainge ndichingozvibvunza kuti alarm kuti yarira ndikasainzwa, because ndainge ndakaseta alarm ya5 ndichiti ndinomuka, ndobva ndatanga kutsvaira vamwene vangu vasati vamuka. Mukoma pandakataura navo vamwene vangu vakabva vangoramba vakanyarara, vachingoramba vachingotsvaira vachiimba mukoma. Ndokubva ndadzokera kwainge kuine murume wangu nemwana.
ndikabva ndatora foni yangu mukoma ndakati ndichinotarira nguva kudai ndokubva ndaona kuti it was just after 3 am ndopandakaona vamwene vangu vachitsvaira mangwana makuseni vamwene vangu vakabva vati munhu wose aifanira kuti ange achidya porridge ndokubva vandimanikidza vakabva vati wose asingadi kudya porridge randabika ziva kuti anenge atondipumha huroi. Apa ndainge ndichitaura naamai guru ndikati zvino amai guru ndoita sei, because vakabva vatoti munhu wese ngaapinde mukitchen ange achidya porridge ravainge vabika. Ndikabva ndatoona kutoti apa vainge vakatageta inini. Then amai guru ivo vainge vachitaura namufundisi wavo, saka vamufundisi vakabva vazongoti ndaifanira kuti ndinge ndichingodya porridge riya raisazondi affecta. Mukoma ndakapedza kudya porridge riya, ivo vamwene vangu vainge vakangoisa porridge ravo kumuromo, because pandakatanga kudya vakangonokorawo ka1 ndokubva vanditarisa mukoma kusvika ndipedze ndiro iyeya. Vakangonditarisa, pavakaona kuti ndainge ndapedza ndopavakabva vazosimuka, vakabva vauya vakabva vatora plate iya vakabva vakwidibira ravo porridge ndokubva vazoenda. Ndakazotanga kudurura mukoma zvekuti murume ndakazomudza kuti it is far much better kuti tinge tichidzokera kumba, because uku kwatainge tiri kwainge kuri kumapfanya chaiko. Ndokubva tazodzokera kwedu isusu. Then ndikabva ndazoenda kuclinic. Mukoma ndakasvika kuya ndokubva ndatonzi ndaifanira kutoti ndinge ndichitomboiswa padrip, because ndainge ndisisina mvura iyeya yemumuviri. Ndokubva ndatombogara paclinic paya but ndikabva ndarecover, but taingoramba tichingonamata nyaya iyi. Manje takabva tazonzi namufundisi waamai guru hataifanira kuti tinge tichizoiudza murume wangu, because anzi iyewo anotoshandisiwawo, but inini ndakabva ndazonzi relationship yangu navamwene vangu yaifanira kuti inge ichizoita law pose apa patinenge tichinamatira murume wangu. So mukomanashi kubva ipapo kusvika pari zvino murume wangu ndinongogara ndichingomunamatira, because iyewo haasati akwanisa kudzikinurwa, because vachitaura ivo vainge vachiti since iye murume wangu akatanga kudyiswa mishonga iyi navamwene vangu kubva achitori mudiki, saka zvinotorawo nguva, saka ndinongogara ndichingomunamatira. Iye murume wangu atori nedambudziko riya rekuti anopota achirutsa, but hatingati idambudziko, because ndakatoprofitiwa ndikabva ndatoudzwa kuti murume wangu achatanga kurutsa mushonga iwoyo, achapota achiurutsa kusvika mushonga iwoyo wazopera mumuviri wake, because hanzi ivo vamwene vangu vakadyisa vana vavo vose. Saka ipapo patakazouya ini nemurume wangu kuma-introductions, vainge vachitodawo kutondidyisawo kuitira kuti vange vachindivharawo maziso angu. So izvi ndo zvandakasanganawo nazvo pamba pavamwene vangu. Nanhasi uno vamwene vangu vakandivenga sei, ende vakatombotumidzira message kumurume wangu akandirakidza. Vainge vakatongonyora kuti ko ari seiko muroi wako, ko amai vako uchambofunga nezvavo here? Handiti wava nemuroi wako waunogara naye kujoni ikoko, ko uchauya riniko kumusha? Inini naye hatina kana kuzombogara takadzokera zvekare kumusha kwavo, but kuvachengeta tinotovachengeta. Ende mazuva avo ekuti tinenge tichida kunovatumidzira mari, ndinotovarota vamwene vangu ava vanenge vakatsamwa, because pavanogamuchira mari iya vanoti kana vakada kuitora mari yatinenge tavatumidzira, vakada kuigadzira, vakada kuita zvakashata pairi, mari iyoyo inobva yanyangarika, vobva vazotendeuka, vobva vazonditarisa vakatsamwa. But inini ndinobva ndangovatuka kuhope ikoko. Kana ndikangovarota chete ndinobva ndatomuka ndichitotsanya. Saka ndinoda kungokurudzirawo kuti please ngatinamatei uye zvekare ngatitsanyei, nekuti varoi variko. Ndiyo spiritual encounter yangu iyi mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Yavaroi havana zororo.